Stars wa ya manzi ndi wa mna mambo Yesu Kristo. Nasi musiwe chishano. Sondo rechipiri. Regore. Shokoredu chizo chokutanga chino pamuna 1 Samuel 24 verses 3 to 21. Damara kanaka Mariko 3 verses 13 kusika 19. Nyaya ya tinayo. Nyaya ya ukuti. Ngatiregei. Kurwisana. No kushunguruza. Vazorwa wa Mwari. Asi ngativa tsigreno kuvashandira. Ngatiregei kurwisana no kushunguruza vazorwa vaMwari. Asi ngativa tsigirei no kuvashandira. No kuvanamatira. Amadzadiwa muna mambo Yesu Kristo. Nasi tinovona kudaidzwa. Kwa vadzidzi vachidaidzwa namazita avo. Mambo Yesu vasati vadaidza vadzidza vakarara vachinamata. Ndosvatonzwa mudamara kanaka raruka. Vachikumbira chiedza kuna baba vaMwari. Toziva kuti mambo Yesu vakatanga vovanamata kuti vatidaidze kuti tive vaKristo, kuti tive vapriste, kuti tive vapikiri, vana sister, vana brother. Mambo Yesu vakatanga vanamata. Hatisisu taka sarudza mambo Yesu. Asidivo vakati sarudza. Vakati tuma kuti tinoita zvibereko zvinogara nokusingaperi. Saka tinoda kutenda Mwari pakudaidzwa kwatakaitwa kuti tive vapriste, tive vapikiri, tive vanotora mhiko dzatinadzo. Tive nemiko dzoutsvene. Tive tinodaidzwa kuchengetedza upenyu. Tive tinodaidzwa kuva vabereki. Ose mabasa mambo Yesu Kristo. Zvino nhasi amadzadiwa tinonzwa zvatinodaidzirwa namambo Yesu. Mambo Yesu vakadaidza Simon, James, John, Andrew, Philip navamwe vose vatanzwavo. Sokudaidzavo kwavakaita isu tose vakadaidzava. Tinonzwa kuti vave navo vagozovatuma. To pane zvinhu zviviri. Ava vakadaidzwa kuti vave namambo Yesu vagozotumwa. Saka chokutanga chatakadaidzirwa hama dzinodiwa ndechokuti tive namambo Yesu. Tinova namambo Yesu mukunamata kwatinoita, mukugamuchira masakramente kwatinoita, zvikuru misa sande. Saka tinofanira kuva nenguva namambo Yesu, tichitaura navo, tichivateerera, tichivaisa pamberi pezvinhu zvose, tichivatenda.
Saka todaidzwa kuti tive namambo yeso. Zvino kudaidzwa kuti tive namambo yeso hakungorevi kuti ngati namate nokugamuchira masakramente. Kudaidzwa kuti tive namambo yeso koreva kuti ngati garei tinoukama hwakasimba navo nguva dzose. Pane zvose zvatinenge tichiita mukati moupenyu ngatiyeuke kuti ukama namambo yeso hunofanira kukurumbira. Chose chaunoita tanga wazvibvunza kuti chiri kusimbisa here ukama hwangu namambo yeso. Mashoko aunotaura ane chokuita here noukama hwangu namambo yeso. Basa randinoita ndinorishanda ndichiziva here kuti ndinokama namambo yeso. Ukama namambo yeso hwakakosha. Chose chaunoita ngachive chinodzikisa ukama hwako namambo yeso. Ndokuva namambo yeso ikoko. Tisakangamwa kuti takadaidzwa tive namambo yeso. Saka chose chaunoita ngachikurudzire kuva kwako namambo yeso. Chechipiri, takadaidzwa kuti tigotumwa takabatana namambo yeso. Tinotumwa kunoparidza nokubvisa mweya yakaipa. Daidzo yoga yoga ine basa. Basa ndero kuti tiparidzire umambo hwaMwari nokubvisa uipi kuti umambo hwaMwari husvike. Tibvise Satani namabasa ake matiri nomutsika dzedu. Amadzadiwa. Tiri papapa. Tinofanira kurangarira umwe uipi hwatofanira kuti tibvise huri mukati medu. Kuda tingahutora senhando asi hunotova uipi. Uipi hwatekeshera ndoho kurwisana na vazodzwa vaMwari. Sauro waida kuvuraya Dhavhidhi nokuda kweshanje dzanga vanadzo pamusoro paDhavhidhi. Zvatakadzwa zuro zviya kuti Sauro wakabatwa neshanje wakazosvika pakuda kuvuraya Dhavhidhi. Dhavhidhi wakazowana Sauro panzvimbo yokuti Dhavhidhi waigona kutouraya Sauro. Asi wakati kuvanhu vake, handibati muzodzo waMwari. Dhavhidhi wairemekedza muzodzo waMwari kusvika pakuti nyangwe muzodzo wauya aida kumuvuraya iye wakati ina handibati muzodzo waMwari. Hazvinei nokuti watadzira Mwari muzodzo wauyu kana kuti uri kurwisana neni pakusvika uda kundivuraya, asi ina handibati. Ama, chunu chikuru chatofanira kunge tichidzidzavo ichi. Zvinoshamisa zvikuru unonzwa vanhu pachavo vamwe vachizvirova matundundu kuti kuzvipa mbiri yokuti ini ndogona kurwisana navapikiri. Kutoita mbiri iyoyo vari muzvita zvakasiyana siyana. Unowana vari vamwe vane mbiri yokurwisana navapikiri.
yokugara vachitsoropodza vapikiri. Vamwe vanotoita magurupu okurwisa vapikiri. Hazvinei nokuti wakabatana nomumwe mupikiri kuti urwise mumwe mupikiri, hazvinei naizvozvo. Asi nyaya ndeyekuti uri kurwisa mupikiri, nyange wakabatana nomumwe mupikiri une hondo dzakewo nomupikiri dzausingazivi futiwe kwadzakatangira. Wangobatana naye newevo wapinda mumadhaka usina kukanya. Uye Mwari unokuranga. Hazvinei nokuti wanorwisana naye wakanganisa kana kuti wadii, asi une chirango chikuru chokubata muzodzo waMwari. Ama, handisati ndamboona wakarwisana nomupikiri akazoita upenyu hwakanaka. Handisi kukuvhundusirai, handisi kudii, asi ndiri kutauravo maererano nokuona zvinoitika mupenyu hwavanhu. Wose wakarwisana nomupikiri haana kuguma zvakanaka, nokuti Mwari unorwira munhu waakasarudza. Hausiwo wakamusarudza. Mwari haana mbokukonsulta kuti ndoda kuti baba Makamure vaite fata here kana kuti vasaita. Haana kukukonsulta. Mwari mambo eso zvavakasarudza vadzidza vanambofamba Galeria yose vachivhunza kuti ndosarudza Peter here, Andrew, Philippi, ani mazita atanzwa. Hapana kwavakafamba vachivhunza. Hakuna kwavakafamba vachivhunza. Tongonzwa kuti vakanamata, kureva kuti vakakonsulta Mwari ndokubva vasarudza. Saka sarudzo yakaitwa namambo eso isarudzo yekunge mushure mokunge vavhunzana naMwari. Saka iwo unopinda papi? Iwe paunozopinda ndapapi? Pokuti unoona soune kodzero yokurwisa unenge wapinda papi? Ama, ndakamborwadziwa zvikuru rimwe gore. Yanga iri misa yekrizimu yamafuta. Saka mubishop achiita misa iyoyo wakataurawo zvimwe zvakasinga achitsoropodzana vapriste. Zvinovavo zvatakashama kuti wazvitaurirei panzvimbo ipapo, asi kurasika kunowanikwavo nyange muvakuru vedu. Saka zvinhu zvaigona kutaura mumusangano vari voga, asi wakazvitaura pajekererevo pamisa yamafuta. Akati vamwe vakristo vapriste vana maoko marefu. Achireva iye kuti kuda vari kuzvibatsiravo nemari dzisiri dzavo. Wakataura, chakandishamisa ndechokuti ndakawa vatenderi vachipururudza mushure mokunge kwataurwa izvo. Vachipururudza nokuuchira maoko. Zvakandiratidza izvo kuti vatenderi vazhinji vanokutsutsumwa nehondo mukati mavo dzokurwisa vapriste navapriste. Vanokutsutsumwa uye vane hondo navapriste, nyangwe zvavo vachipinda misa asi vane hondo navapriste. Zvakandiratidza kwakava mbowo ihoho.
ndakatanga kuzvibvunza kuti dei ari mwana wako uri kunzi mwana wako na maboko marefu unovuchira here nokupurudza dozo ndomubvunzo ndakatanga kuzvibvunza dei vari vana vavo vaivuchira nokupurudza zvakaratidza kuti havana ukama na vapriste vane hondo na vapriste havana ukama tikamboitazve mumwe musangano waiva wavapriste vavapikiri navatenderi yataigara tichiita saka paiva namapresentation aiitwa mumwe mutenderi wakatanga kuita presentation yokutsoropodza vapikiri takaonazve vatenderi vachiuchira nobva ndazosumuka ndikati ndikasumudza vamwe mai ndikati nai mai mwana wenyu akapumiwa zvazvichipumiwa fata moupururudza here vakati zii ndikati davirai kuti moupururudza here mwana wenyu opumiwa zvazvichipumiwa fata moupururudza here zvikanza aiwa handipururudzi ndikati saka muri kupururudzira fata nokuti asi mwana wenyu ndizvoka vanhu vose vakati dii vongoti meso bwai bwai samabhiriguta aperegwa nesemende zvino amadzadiwa tinoita zvimwe zvinhu tisina kunyatsofunga kuti tiri kuitei imwe nhambo kunobuda zvinhu mumasocial media zvoutera hwavapikiri unoona vatenderi varivo vanomanyisa zvinhu izvozvo ari mwana wako chinhu ichocho chabuda ungatumira here kuti chitenderere musocial media mubvunzo watofanira kuzvibvunza iwoyo mubvunzo watofanira kuzvibvunza ungachitenderedza musocial media ari mwana wako sei wachitenderedza nokuti mupriste asi mwana wako handiti uri ihondokai yauri kuita nomupikiri vamwe tinotonzwa zvinzi vasvika pakuita demonstration yokudemonstratira mupikiri vamwe totonzwa kunzi vavhara gurupu kuvharira mupikiri ama tambai nezvimwe chitupa chiwa chiwi kana vanofunga kuti vane simba vamwe vanogona kufunga kuti nekodzero savavo vanogara mumadiaspora vanogona kukopa nyaya yekodzero dziri dzavanofunga kuti vanadzo asi ndoda kukuudzai kuti kana pasvika pachitendero kodzero dzamunadzo munyika handidzo kodzero dzechitendero zvakasiyana nokuti hamusimi makadaidza vanhu ava makaitavo kupiwa namwari saka kurwisana nomunhu wawakapiwa namwari uri kureva kuti mwari makati pazvisizvo uri kutorwisanavo namwari
Zvino kauchirwisana naMwari haukundi. Zvichakudzokera zvikuru. Hazvinoendo kuti wauri kurwisa wakaipa sei chokwadi. Vana vakaseka manza yaEria. Hazvireva kuti Eria wanga asina manza waiva nayo, asi vana ivavo vakarangwa. Manza dzavapriestesi yandai nadzo zvinokurangisai. Zvinokurangisai. Hama dzadiwo, isu basa redu kunamatira nokutsigira vapikiri, kwete kurwisana navo. Vazodzwa vaMwari, vasarudzwa vaMwari. Hauna kuuya kuzorwisana navo, asi kuzovatsigira nokuvanamatira. Tisabata nokushungurudza vazodzwa vaMwari. Takasarudzwa, ivo vakasarudzwa. Vakasarudzwa kutishandira, isu takasarudzwa kupupurira Kristo tichivashandiravo kuti umambo hwaMwari husvike. Dai tanamatira izvozvo, hama dzadiwa. Taziva basa redu, kuti basa redu ratakadaidzirwa harisi rokurwa, asi nderokusimudzira. Harisi rokuparadza, asi nderokuvaka. Vakudzwe Baba nomwanakomana naMweya Musandese, sezvakanga zviri pakutangana zvinonaka rikose nemisisingaperi. Amen.